Mnangagwa photographed tight-lipped at Heroes Acre burial of top generals who have dropped dead one after the other. Sana pina mashoko obuda panapa footage yema pictures yoradza mutungamiri wenyika aiwa in a tight lipping at Heroes Acre. Vanhu ava vakabvunza vakati aiwa these pictures emutungamiri wenyika ari kubuda panguva ino akaita aiwa bo here panoonekwa kunzi these guys vari kuonekwa kunzi who are being buried vari kususpectwa kunzi ndo vamwe vari kutevera majenerari akatsakatika kubva muna 2017. Sana pinda masho kudanyirwa panapa ibva subscribe like what on the bell kuti muna mzimbabwe mudanya komuchinzi. The last time Mnangagwa was filmed with a distinct tongue sticking out was while denying UN investigations that his secret agents had killed 70 activists and raped over 50 women, for which he said, produce the women to prove that they were raped and show us where the graves are of the people who were killed. Ndio mashoko ari kuda panapa atikuona kuti aiwa mutungamiri wenyika panguva ino aiwa oramba ichingopomerwa pamusoro pekutsakatika kuri kuita magenerals. Panapa vanhu votofamba vachitaura zvakasiyana siyana vachiti aiwa right now magenerals they are now living dead. Kuti vese magenerals vamakuona vachingofamba right now chingoziva kuti anytime munogona kuzongoona aiwa vangova guva chairo. Zviitiko zviriitika munyika yezimbabwe iri kuonekwa kunzi aiwa as the regime is trying to consolidate power vachizama kuda kusivisa their way and paving their way aiwa for 2030 they are trying to eliminate any stumbling block yavanoona kuti aiwa it can be a detriment to their success. Vanhu vangauya vachikonzeresa kana vachivamisa at their ascension kana to remain in power. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Mabhena comment section medu dzimafunguro enyu. Subscribe or like, not on the bell icon.